munonditaruye ngani zita renyu ndiani Million. okay. Changamire mhuri iri pamberi penyu imhuri yakwata Ruvinga Mavhure vakatungamirwa naMillion. Nyaya yavo ndeyekuti kuya kudare kuno kuti vagadzirise zviri kunetsa mumushana. Million. Chichanetsa Inini handitombozvizivi nyaya vakanga vandiudzawo zvekuti takunda kune masabhuku kune chii kuna ani anogona kuti akamirira mhuru uya mugara pa ndimani mambo chete isusu tauyawo semhuri pane zviri kushungurudzawo kumba kwedu. Kumba kwedu kwakatanga kuchifiwa pagore izvozvi pakufiwa pamwedzi. Nditori nehanzvadzire yakatorara izvozvo asigona kana kusumuka kana kuita sei. Saka zvinhu zvatishungurudzawo panangoto regai tiuye kuno kudare tauro. kudai wangu wakamirira mhuri zese wangu wakamirira mhuri wakachangamidzi yaenda kuseri kwechiume nemhuri yekwaTaruinga kuna chiremba sekuru Dendera. Saka chiremba watanga kubvunza kuti kuna baba Taruinga kuti mhuri yenyu iripi, wakati wamwe watadza kuuya nekuda kwemabasa. Saka chiremba waenderera mberi wachitaura pamusoro pezviri mumusha mavo. Wabvunza baba Taruinga kuti nai baba, imimi mumusha menyu Machira akanga ari mumusha menyu akaenda kuri, aibudirwa mumusha menyu ndiani? Sekuru wamboda kufunga kuti ndiani, vakati inini ndakarerwa kwasekuru. Zvikanzi hungu makarerwa kwasekuru, noti ndiri kuona mhepo iri kufamba. Watanga kubvunzwa kuti ko mumusha menyu mukafiwa sei musingafambi, kufambira wafa? Wakati ipapo ichokwadi tenge tisingazvi. Vanhu ndiri kuona mhepo iri kufamba mumusha menyu, mhepo iyi iri kufamba iine gona. Imimi sekuru baba Taruinga achibva wabvunzwa zvakare, imimi tikuona kuti makakurira kwasekuru. Wakati hungu ini ndakarerwa mumusha masekuru. Zvikanzi mumusha masekuru makarumurwa here kuti muzosvike pekuti imimi maamusha menyu nemhuri yenyu? Wakati sekuru wakangoti mwana wakura chienda unozvionera. Zvikanzi zviri kuti makarumurwa here baba sekuru? Wakati ndozvawakangonita. Zvikanzi hamuna kurumurwa. Chii chamakaita mipa makanzi chienda unozvionera? Wakati hapana chandakaita. Zvikanzi saka hamuna kurumurwa mumusha mamakarerwa imimi. Nhasi uno muri kudaidzwa kuti ani?
muchibva wataura kuti ini ndiri kudaidzwa inini ndakudaidzwa ndiriwe kwaTaruminga. Ukanzi kwete, uchibva wabvunzwa mutupo. Ukanzi aiwa mutupo uri kutoshanda pamurimi ndiwo kwasekuru. Saka mumusha mana sekuru wenyu makanga muine zvamakanga zvirina. Saka urombwa hwese hwaiva mumusha menyu, urombwa irwo hwese hwapamuri. Chero nhasi mukanzi muri muroyi, musati vanhu vandipuma. Kechipiri, muri kupumhana imi mumusha menyu, mukanzi ichokwadi. Saka mumusha menyu mune urombwa hurimo, muri kufiwa mumusha menyu. Ukanzi chokwadi muri kufiwa, musha muri kufiwa. Ukanzi izvozvi pane makuva matatu kutarisana navo, havana kupokana nazvo izvo. Ukanzi zvese zvakasiyiwa mana sekuru wenyu, zvese zviri pamuri ndimi muri zvinhu zvamumusha menyu, ndimi muri kuzvichengeta. Zvakanzi kumusha kwana sekuru kwacho vanhu vese wakapera. Saka zvikanzi hapana wakasara ikoko, zvikanzi muduku akasara ari mwana mudiki. Zvikanzi aiwa iye ndiko kunoda kuenda kuti muendese mombe yekunopa kuti vana sekuru makandirera yemarezva. Sekuru iwawo mawasire padare ratinaro nhasi, iwawo wacho mawasire. Zvikanzi achokwadi hatina kuvataurira. Sei musina kuvataurira padare rakakura kudai? Zvikanzi hatina kunge tavataurira vaiva. Zvikanzi munofanira kuti sekuru wazvizive dare musati mamboenda kuti sekuru tauya vanofanira kunzwa dare wazvizive wega. Saka nhasi kufiwa kuri kuita mumusha, zvinhu zviri mumusha imomo. Pabva paita mwana azobvunzwa unza izvozvi izvi tina mukoma wakatorara izvozvi tori pafungwa mwana zvatisiri kuzwisisa. Zvikanzi izvozvo asi chitsvagai mbudzi mbiri kana kuti $80. Kana nhasi unondimbomisa izvozvo nechigadzira nhau yematare afamba. Saka wati tichamboronga kuti tione kuti tingawane $80 tibatsirwe. Saka chiremba wazoenderera mberi chakamira achiti kuita basa iri ndinoda mombe 2 nembudzi 2 zerusumudzi. Ndopa nyaya yamabhadhariro. Saka pane anopokana here asina kunzwisisa kana kuti amune zvekutaura. Ari apo tanzwisisa kunzwisisa kwandaita ini kuti zvishuwa kwana sekuru kwandakarepa handina kubvisa muedzo. Vandokunzwisisa kwandaita zvishuwa wese kunaka wamibvisa chii muedzo ndokunzwisisa kwandaita. Ndinoza kuti kubvisa chiredzwa kuita kuti uri kutatapura kubva mana sekuru uchienda kwako. Saka kana usina kuzviita izvozvo zvinoramba uri kudii? Saka chiremba munoda kuti auye rini? Zvatozokuronga hapana pachinhu zvizotobotsatsa titsvaka Ati rufunga rwakakutarisai? Rufu rwakakutarisai? Rufu rwakatitarisa asi kana usina chekubata wodi wofa. rufu Ha? Unofa kadzodi.
pane kufunda taura tikataiwa apa tingakwanisa amba parunzi paroda $80 hatingambotadzi mhanya kuti titsvagirete tivangomise izvi asi akusungowe kakaupera kungomisa 100 harinenge isina kupera haana kupera unobvisa mbudzi imwe chete $40 kuita $80 ndombokugadzirira zvanogadzira ndapedza kugadzira zvanogadzira tochizotanga izvo zvekuti mubvise chi mombe dzandiri kuda inini tochigadzirisa ndozvazvo zvakunotika. Saka matara munoda kuti mbudzi murudzibvisa rini? ndozvandiri kuti tida mundogara pasi mauya kunoku ndozvamauya kuti tichitaurirane uku chireba hakubi nguva, tauya kuti tichipanane nguva yekundoita mabasa atauro. tinyepe kuti mangwana kana zviviri tinoda kutombotsvaka mari yacho hatina. Munhu unotsvaga uine tariro wakomana totsvaka chokwadi tiri kuzvinzwa tamboti aiwa mina tikadzokera kumba tombotsvaka apa angamboiti 7 days baba tinenge taringanidza $80 bedzi yemukoma ngamutaura zvinunzika munomudare tosenza nenguva mukatadza kubata nguva idzodzo inosa ndinare kuti tofamba tavirana ndosaka mabaro kubvunza kuti unozviita rini kwautatadzoka kumba kumba $80 mati 1 week handii ko mombe mbiri dzinodiwa yatitezanedari dzimwe dzimbiri $100 vachiripangati mombe mbiri dzinozozvitsvaga futi yegaitambomisa izvi mambobvisa futi kuti murapwe. Saka imi tandoti mbudzi dzaita movha mamira zviri kungomira kuti mutsvaki tikamira zveve hatina kupedza ndo zvazvo zvatinoda kuti pamuchabvisa mbudzi mbiri idzo right dare runenge rakutotaura kuti right zviri kutomiswa kusvika 3 months warengo azodzoka nemombe dare rodi after 3 months it means kana zvazoitika hamuzodzoki kudare nekuti mune matopfuura chii ndo mashandiro acho ndakuti tikutaurirei. chokwadi chetingamutaura asi manje Muri tati kuzikana zvamisa munhu ayenga mumhatso kugara muta kuti zvakatopera zvapera sei ndo zvacho zvatinotaura kuti sakani iyo ndo tsungano yatakuchiita manje kuti pamuri kuenga uyo achiita zvemwe vhiki ramati munouya nembudzi right tinozoda nguva yakadii kuti basa racho riite achingotisirei pa 3 months chiona kuti vanofanira kudzoka muswani pa 3 months chindei makaukutotine mabara tasapakaenda end of June 30 June 30 June wacho vamatarisa kuti Friday next Saturday uzafanira kuya vana pamuse Friday asaretika pamuse Saturday zuva riri padhuze na 30 June ipopa kana kuti very June July Friday 26 it's okay yeah 26 June saka munaenda pamuswa 25 June muno mudare nezvarewa pachiremezo nekurongwa nemapurisa anoenda sei ikoko nedare iroro
kumusha kwenyu. Saka panapa panofanira kuuya munhu 1 musi wa25. Saka chiremba kutaura kuti uye musi wa26 mune makarongeka uko. Tosimuka toenda vacherechedza magesi